kazoi muri yeZimbabwe kusangana zvekwa tiri kuita muchirongwa another level ende tiri kuramba tichirowa malevels akasiyana siyana. Kunyepa here stand? Aiwa, mukunyepa. Handisi kunyepaka. Siyathanda ukuthi siyabonga ukuthi lokho elilathi balaleli labaqalisa ukusibona siseprogramini entsha okolunye uhlelo okuthiwa yi-another level. Lokho esikhamba ama-level ekhwela insuku lensuku. Ibizo lami ngu-Opha Mpofu. Namhlanje ngizamu-introduce u-Andrew. Ngihamba lo-Andrew neshamba. Unothi ndifamba nadedi. Hongu sekunzwa kwamaita naOpha tiri pachirongwa another level. Uye zvese maonera muri kuita titori pane rimwe level. Ndinovimba vakuru vatinawa muchiri kuvaziva. SEKE MUTEMA. Ndingade kuti SEKE ndate zvaraka ihanzvadzi yaOpha. Akomana. Amukati maombera. Baba ndokumbirawo kumbokuimbisai. Baseke mukonde, ivo seke mutema furamai. Seke mutema, ivo seke mutema zienda nechaka. Seke mutema furamai. Seke mutema furamai zienda nechaka. Imishavanuka imivari narirawe vara vavo kwaSEKE imichikove zvibayo kwaSEKE pazere umhizha wazame tsvarakadenga isina mhopo muswera ndakaringa imiziwewera vachisenga mago munditarisewo namangwana musanyare. SEKE mutema, SEKE mutema, SEKE mutema furamai zienda nechaka. Zita rangu ndinonzi Noel Tsungai Marerwa. Ndakabarirwa panzvimbo inonzi St. Philip's Magwenya mugore ra1962 uri musi wa8 December. Pachikoro ipapo ndipo paidzidzisa vabereki vangu. Saka handisi mwana akabarirwa kuhospital, ndiri mwana akabarirwa pamba navanyamukuta. Kudzidza kwangu primary ndakafunda kuGuruve ikoko pazvikoro zvinoti Mavare, St. Linus neNyandoro. Ndazopedza primary ndakaenda kuhigh school. Ndakafunda form 1 ne2 kuchikoro chinonzi St. Anne's Goto kuHwedza. Ndamuform 3 Changovhura, chikoro chichibva chavharwa neHondo. Ndichibva ndambogara unenge mwedzi ndisati ndawana nzvimbo nekuti zvikoro zvazvakunetsa. Chibva ndazoenda kunonzi kuSt. Faith's Madetere kwaRusape. Chibva ndanoita form 3 ne4. Muna 1981 ndichibva ndaenda kuGoromonzi High School. Ndichibva ndanoita lower 6 neupper 6. Ndapedza izvozvo ndakambodzidzisa muzvikoro zvemuchitungwiza zvinosanganisira Dudzai kana kuti SEKE 4 primary neSEKE 2 high neSEKE 6 high.
pazvikoro zvese izvozvo ndakafundisa mapioneer students epo. Vamwe muchatondera mukomana akambonetsa nekaryo kainzi Rudo ndimandivaidza, the late Wellington Jonga, vamwe vaimuti Yellowman Big John. Ndakamudzidzisa paSEKE 2 High. Ndakazoenda kuUniversity of Zimbabwe ndikanoita degree readministration. Ndabva ikoko ndikasenza kuPublic Service Commission kwemakore akati wandei. Ndikazobva ikoko ndikaenda kuNGO sector, ndikasenza kuPSI, ndikasenza kuBritish Council. Ndikazombonoita makore anenge 5 ndichidzidzisa Chingezi kuUnited Arab Emirates. Ndakazenge ndadzidziswa kuita murairidzi pane course inonzi CELTA yeUniversity of Cambridge. Ndadzoka ikoko ndakazomboti shandei paSt John's Chikwaka ndiri boarding master ndichitamba nemabhodha. Artist ndakapinda sei muart? Ndinofunga kuti ndakabarwa ndiri artist nekuti kuti ndive artist zvakandipa zita rangu rekutanga kwaive kunyora. Ndiri kuchikoro ndaingonyora chirungu nechishona zvainge zvisingandigomerese, saka ndingangoti ndakazvarwa ndiri artist. Asi kuti vanhu vachizotanga kunyatsondiziva, ndakanga ndichiri kusenza kuhurumende. Ndainyora anonzi mashort story nechirungu, nyaya pfupi dzaidhindwa kunana Sunday Mail Magazine, Horizon, The Outpost, Moto nemamwe mapublications. Ndazorega basa Public Service Commission ndakaona ndiine nguva yakawanda pamaoko angu ndisina zvekuita. Ndaipinda church ku St. Aidan's kuUnity M Anglican Church. Saka ndakangofunga kuti ndiri kuona vanhu vechidiki vasina zvavari kuita. Chibva ndafunga kuti ndivanyorere mutambo. Mutambo uyu wainzi Tati Tizvireve. Patakauitira vanhu vese vanga vari muchechi, vanhu vakatapirirwa zvisingaite. Zvikanzi kweiwewe inda usingatore nyaya iyi seriously kushandisa izwi rechirungu. Ndichibva ndanzwa kutaura kwevanhu, ndichibva ndanyora mutambo wangu wekutanga wainzi Another Mile to Go. Another Mile to Go ndingati ndo waive mutambo wangu wekutanga kunyora. Tanga sani ndambonyora play ine simba zvakadaro kana yepa chidanho chakadaro. Maactors angu vanga vari vana vadiki. I remember kuti paina na Hidha Ndudzo aita form 3 pa SEKE 3 High nemukoma wake nana Pfungwa Nyamukachi nana the late Simba Matongo nana Atwell Magaya vaive vanhu vanyowani. Ndanyora mutambo wangu iwoyo ndakaenda nawo kutheatre in the park kuaudition. Chakashamisa ndechekuti kune vamwe vanga vabva kunana Highfield, vamwe kunana Mabvuku nedzimwe nzvimbo dzemuHarare vaizviita zvitopota zvetheatre. Asi patakaita maauditions, play yedu ndo yakanzi naDaves Guzha, it was the best. Ndiko kupinda pandakaita munyaya ndo pandakanyanyotanga kupinda palimelight ipapo. Saka play yangu iyoyi yaive nepoem kana kuti netembo, yaivewo nemasongs. Ndaida kuti ndingoita mutambo wakatsiga usina drama chete, une theatre, une dance, une poetry. Saka ndipo pakanyuka song yangu yekutanga inonzi Another Mile to Go. Yakatanga iri poem. Saka ndakapa mukomana anonzi Eric Muziwa nemuska anoridza piano nekeyboard, nemusikana anonzi Heather Ndudzo. Ndikati Eric isa background music iri soft, Heather achiita poetry. Ndichibva ndabuda mumba. Pandakazodzoka
ndakaona vabika song. Saka mazuva iwayo anonzi ma7 singles anga akupera, anga akubuda kwakuya macassettes. Saka tikati saka tingarekodhe kasong imwe chete. Ndo pandakabva ndanyora Seke Mutema. Seke Mutema yakazoita vanin'ina vayo vakawanda. Imwe yedzimbo dzangu yakanetsa inonzi Amai, yakaita 6 months iri paCoca-Cola Top 20. Ndakukanganwa kuti yakasvika panumber 4 iri kaundi panumber 6. Asi yakanetsa song iyoyo. Ende chimwe chinhu chakandifadza pandakanyora Amai, mama vangu vanga vanzi vane cancer, vanzi vasara nemwedzi 3 kuti vafe. Tiri kutaura gore ra1998. Saka ndakaswera ndichinamata ndichichema, asi ndakati Mwari havangandinzwe. Ndaiputa fodya ndainwa doro, ndikati handimbonzwikwa naMwari. Kwakuma midnight pakati peusiku ndikati Mwari, ndikashandisa chipo chamakandipa chekunyora song rwiyo ndichitenda amai vangu nezvavakandiitira, munogona kunzwa shungu dzangu mukavarapa. Ndo pandakanyora song inonzi Amai. Mirai ndimbokupai mbichana. Ndigoni handigoni nikutenda makaita zvinotyisa, handizokanganwa imi. Ndokudai narini handizokanganwa imi. Pese ndichafamba ndichazopembedza imi. Ngirozi dzekudenga dzikuchengetei. Mwari mutsvene agarewo nemi. Ndigoni vana vangu vakura ndichavaturirawo zvese makataura. Makaita dzaive tsitsi nekuzvipira, rudo runofashuka. Namai andigoni, namama andigoni, andigoni kanavo, andigoni namama. Vana vangu vakura chavaturirawo zvese makataura. Makaita dzaive tsitsi. Saka Amai, pane pamwe kana uchiita art or creative work, pekuti ukatorerwa pfungwa yako kana idea yako zvinombobowa. Ndapedza kurekodha Amai, vaimbi vakaita sevasvikirwa muZimbabwe. Munhu wese akanga akungoenda kustudio achinonyorerawo amai vake amai, zvekuti maamai akazorekodhwa after yangu yandakaburitsa 2000 kana kuma20 ndofunga akusvika kana kutodarika. Saka ndinofara nekuti ndakaita kuti vanhu vakawanda vazive kukosha kwanamama vavo. Saka ndambotaura kuti nditange kuzikanwa nevanhu vasingaverengi inyaya yetheatre. Ndapedza kuita Another Mile to Go. Ndakazonyora mutambo unoitwa nemunhu 1. Ndinodaira kuti ndiyo inoitwa nemunhu 1. Handisati ndanzwa zvakare imwe yakadaro. Inonzi Hot Water Bottle. Hot Water Bottle ino munhu akaiacta munomuziva vanhu vakawanda ndiTinopona Katsande.
ainzi Joyce Huni pa263. Chakaita kuti hot water bottle iite mukurumbira zvakanyanya inyaya yekuti yaitwa nemunhu 1 kana kuti inoitwa nemunhu 1, and again inyaya yaikurukurwa ipapo. Kazhinji vanhu vakanzwa kuti marights emadzimai, zvikanzi vanhu nyorai mutambo on marights emadzimai. The average person anoda kunyora nyaya yekuti murume akatambira mari akaenda kubhawa, akadhakwa, akadanana nepfambi, akazoya kumba akapa mudzimai wake chirwere, akazorova mudzimai wake, vana vakarara nenzara, vakashaya school fees. Yes, zvinoitika, asi inini paplay yangu handina kuda kunyora semanyorero anoita vamwe vanhu, ndaida kusiyana nevamwe. Saka hot water bottle mukadzi anenge aine murume ane mari, vachigara kumadeldel, kunana borodel, Chisipita ameno ikoko kune miti yakawanda kusina masiweju. Saka ndokune kuchigara mukadzi iyeye aine motikari, firiji yake ichigara yakazara chikafu, aine the latest hembe, vana Gucci vacho vanotaurwa. Asi mukadzi uyu anenge asinganakirwe neanonzi maconjugal rights ake, anenge asingarare nemurume wake, nekuti murume wake anomupa zvese asi panenge pasina bonde. Saka ndonyaya yaive pamutambo uyu wakaita mbiri. Pakazoita mutambo wakandirwadza futi nekuti wakapochwa zvakanyanya nevamwe vanhu vandaishanda navo nevamwe vakanga vaona, wainzi Ganyao Express. Ganyao Express mutambo unoitikira mubhazi, vanhu vachibva kuna Rizende kuchitungwiza kutown vachiuya kuchitungwiza. Ndakafunga mutambo uyu kuti uitikirwe mubhazi nekuti ndaida chinhu chiri unique, chinhu chiri different, ndaisada setting iri ingori obvious yaya. Saka ndakati handisati ndamboona mutambo wemubhazi, chibva ndanyora Ganyao Express iyoyo. Simba remutambo uyu nderekuti mubhazi haushaye nyaya. Yezvinezvi ukakwira bhazi uchienda kana kumasvingo kana kwamutoko kana kubhuruwayo, kana uri munhu anoona nekuteerera unotapirirwa. Panenge paine mumwe munhu anenge achifunga kuti akachena, mumwe munhu anenge achifunga kuti akadzidza, mumwe munhu anenge achifunga kuti anoziva bhaibheri kunda vamwe, mumwe anenge achifunga kuti anoziva zvekung'anga nekumakrawa kukunda vamwe. Nyaya dziripo hadzipere. Bhazi rinogona kutakura vanhu tingati kana kuma 90 people. Saka vanhu kana vawanda kusvika ipapo, zvinoreva kuti kakupesana hakanetse kuvepo. Munenge mune munhu weDynamos, munenge mune munhu weCaps, mune munhu weHighlanders, vanogona kupesana. Mune mupostori, mune muSeventh Day, mune muWatchtower, mune muAnglican, mune muPentecostal. Saka inonzi conflict yaya hainetse mubhazi. Kana kuisa huma kuti vanhu vaseke, togona kungosangana nemupurisa anenge achida chioko muhomwe, togona kungoona umwe munhu anodhakwa zvekurutsa chaizvo, panogona kutoita umwe munhu anobira umwe munhu kana kambozha runhare. Saka nyaya dzemubhazi hadzipere. Saka Ganyao Express ndinofara kuti wakave mutambo wanga uine simba. Sekuziya kwandinoita ndiyo play chete yemuZimbabwe yakaitwa kutheatre in the park, yakaita inonzi Martini performance. Manheru yaitwa, asi masikati vanhu vanosenza mumahofisi vaya vaipiwa mukana vachinoiona zvakare. Saka Ganyao Express yakaita yandakatanga kuita yacho, ikazoita second edition, ikazoita third edition. Ndine urombo kuti payakazoenda kuZBC panewo zvinongoitika zvandisingagone kutaura pano, asi haina kuzobuda zvakanaka. Saka ndiyo Ganyao Express, asi mutambo wakatoita tour nationally ukatobudawo nemunyika zvakare. Main actor wangu wekutanga ainzi Charles, ndaukanganwa zita rake, akatowana scholarship akaenda kuAmerica.
paganyawo pane vanhu vandakasenza navo paganyawo vakanga vasina mazita nguva idzodzo vakuzikanwa zvakanyanya vanosanganisira vana Unistava, vana Silvanos Mudzova vaku-UK, a lot of actors. Ndakasenza nana Charles Matare, vana Anthony Tongani, the late TK's Makei weku Amakosi uko. Even mkoma kapfupi ndakashanda navo pa Ganyawo Express. Saka ndakazonyora mimwe mitambo yakawanda wanda. Ndikazonyora film rangu rinonzi The Postman. Storyline yakacreatwa na Dr. Vera vanove chiremba wemabhonzo ndo vaibuditsa mari, asi ndakanyora script iyoyo. Film iyi inondinakidza nekuti yakangoitwa nevanhu vatatu chete. The late David Mungoshi, munomuziva semunyori kana kuti aidzidzisa chingezi kuUniversity of Zimbabwe abva kuma-teachers colleges, ndiye aive main actor wangu, achiita nemudzimai anonzi Rudo Chigogo takapedzera kusangana naye kuDubai, Abu Dhabi uko, nemumwe mukomana andichaziva zita rake, vakaita vari 3. Asi film iroro rakabuda kakati one day paDSTV inonzi Africa Magic Channel. Saka ndine movie rakanaka randakanyora. Ndinonyora ma-short stories, ndinonyora netembo, nayo mitambo iyoyi. Ndingati ndo zvimwe zvezvinhu zvandinoita, asi ndinonakidzwa nekushanda nevana vechidiki. KuHopli uko ndakanganwa group reko, ndakamborinyorera mutambo wandinorangarira uchitungamirirwa kana kudirectwa nevanonzi Dr. Ravengai, ameno kuti havasati vaprofesa here, vaive kutheatre arts kuUZ. Ndine play yakamboitwa, I think zvinonzi set play kutheatre arts department kuUZ, inonzi Maingeni, nana Dr. Chikonzo. Ndinosenzawo nevana vemuchitungwiza vakati one day. Asi ndisati ndauya kuchitungwiza, pane chikoro chinonzi St. John's Chikwaka. Muna 2019 ndakavanyorera damba refu, ndikabhadhara mari dzangu kustudio kwa baba Vashero, kwa mukoma Macheso, tikatsigirwa neAir Force Band, tikarekoda a beautiful album. Ameno kuti zvakaenda nepapi, hatina hedu kuzoridzwa pamasaisai, asi vanotsvaga pama YouTube munoona rwiyo runonzi Gitare, rwiyo runonzi Amai takaita redo, pane rwiyo runonzi Zviri Kupiko nemamwe akasiyana siyana. Mukatsvaga zita rangu ne St. John's Chikwaka High School inobuda. Ndochiuya pandiri zuva ranhasi, mukaona patiri panapa pane nzvimbo yakakura, muri kungoona ugotsi kwangu, zistage iri. Stage iyi ndakakokwa nechitungwiza Art Center. Vakati vari kuda kuti muchitungwiza muve nemaperforming arts. Nzvimbo ino yatiri ndepekuveza chete, asi chichemo chavo chaive chekuti shasha dzemaperforming arts dzakabva kuchitungwiza, dzine mukurumbira une mutsindo. Ivo vaMacheso vandambotaura nazvo nezvavo, vanhu vanenge the late Pompofu aifamba nezambuko, mukoma Sifas Mashakada, mukoma Leonard Dembo, mukoma Chinks, havapere. Ndingati shasha dzekumagitare dzinobva kuchitungwiza, shasha dzetheatre dzinobva kuchitungwiza. Asi chinorwadza ndechekuti tanga tiri kunotengesa maskills edu neushasha hwedu kuHarare nemamwe madhorobha nekunze kwenyika, muno muchitungwiza macho vanhu vasingatipembedze. Saka naizvozvo ndakaita makore anenge 2 ndichifambira kuchitungwiza
kukanzuru ndichiti veduwe tipeiwo nzvimbo isusu macreatives emuchitungwiza tiitewo the performing arts dzedu tiri mumusha medu. Hapano wakandinzwa asi bhutsu dzakapera. Ndikavaudza kuti ndiri kuda kuti tive netheatre house. Harare ine matheatre house, Bulawayo ine matheatre house, maguta madiki anenge vana Gweru, Mutare, Kwekwe, Masvingo vane matheatre house. Isusu tinonzi ndisu vechipiri kana chitarisa uwandu hwevanhu munyika, hapana chirimo. Saka ndaiti tipewo mabhawa ari kuorayo tiitewo theatre house. Ndikanyimwa nechitungwiza city council. Zvisinei Mwari vakanzwa munamato wangu chitungwiza art center ichibva yanditi mhofu stage iyi itai madiro. Saka ndapiwa stage iyoyi ndakaona kuti ndega handisumudze basa racho. Saka ndakazokoka mamwe macreatives emuchitungwiza vanoita poetry, vanoita magitare, vemakwaya, vanana harmony singers. Pano ndo patiri kusangana tiri kuti ngatiite mushandira pamwe, vanhu vapote vachiuya kuno kumusha kwedu, kwete kuti isusu tichibuda neunyanzvi hwedu tichienda kumisha yevamwe vanhu. Saka tiri pano kudai. Asi Fun City Theatre iyi tiri kuti haingogumira pakuti ndedu chete vanhu vachiuya vachitiona. Tiri kudawo kuti chitungwiza iite zvinoita mamwe madhorobha emuno muZimbabwe nekunze kwenyika, yekutiwo pagore rega rega tinenge tiine an international theatre arts event. Naizvozvo tiri pakuronga. Handizivi kuti tichatanga gore rino here kana kuti rinouya here, asi pane yatinenge kana kuti inenge ichizonzi chitungwiza International Arts Fiesta, inenge ichikwikwidzana nana Haifa neiyaya yavakaseke inonzi iyaya yemadzimai mamwaya vanofambawo mastreet vaya. Koko ndokwatiri kuenda sevanhu vechitungwiza. Saka ndingati ndo patiri. Maartist kazhinji akanzi une chikumbiro here, anoti inini handina mari yenyama, handina mari yehupfu, ndiri kudawo kutengerwa gitare. Handisi kuda kutengerwa izvozvo, handisi kuda mari yemunhu, asi ndiri kupa yandingati challenge kune munhu anofunga kuti ari very very creative. Ndakatarisana nevanhu vakomana vakaita architecture kana kuti vanogona kudrowa. Muchazoratidzwa mufananidzo yepano stage iyi nematombo akanakisa ari panaya magranite nemiti. Shungu dzangu ndedzekuti tiwane munhu anotidrowera auditorium iri international. Ndinorota pastage apa kana kuti gallery pamusoro apa paine makwaya anenge vana Soweto kwaya vaya nana Thlax ensemble. Ndinovimba ndagona chindevere chacho. Thlax ensemble yeku-South Africa nemamwe makwaya edu emuno anenge vanana harmony singers, kwaya yeku-SEKE Teachers College, kwaya yema-Teachers Colleges emuno muZimbabwe, ma-universities. Panapa pachiitwa ma-choral competitions, ma-band ane mukurumbira achiuya achiridza. Saka ndingafare chaizvo ndakamirira maartist emuchitungwiza tikaonawo munhu ari creative, anogona kufunga outside the box, anodrowa kana kucreata an auditorium of international standard around this big and lovely stage, inoblenda nemagranite edu aya nemiti, pangobudawo chinhu chine a feel of Africa and of Zimbabwe. Pane pandanga ndichida kunzwisisa during your music career mamboita zvana Machesi, tingati pane here maartist amakamboita makolabo nawo uye zvakawanda sei, yangave muZimbabwe kana kunze kwenyika? Maita henyu kolabo chinhu chakanaka baba.
asi ini ndiri artist uya wekuti vamwe vaimbi ndinovaremekedza, ndinovakudza, asi ndinoda kuona kuti ndiri ndega ndakazvimiririra ndinosvika papi. Sei ndichidaro? Tine mbiru dzinenge vana Oliver Mutukudzi. Oliver hungu vanhu vakazoenda kwaari for makolab, asi iye pachake kolabo yake andinoziva anga kuitana naJames Chimombe atone zita. Ini ndinoshuwirawo kuti ndichazoridza nevamwe, asi ndane zita nechimiro chakanaka. Ndinoda kumbotanga ndazviona kuti ndega ndinokakata kusvika papi. Muri kuzvinzwira muri yeZimbabwe. Tingade kuudza zvakare mukoma Noel kuti tine platform yeMaDrewmas Media Fans tanonoka yedu kuvapa mukana wokuti vange vachibvunza mibvunzo kwamuri yavanoda, asi ndawana mishoma-shoma. Hanzi izvo neanonzi chairman, nderipi bhendi ramakamboshanda naro kunze kwerenyu ramakatanga? Maita yenyu chairman. Ndakasenza neZimbabwe Republic Police Band. Ndingati ndini artist wekunze akatanga kusenza neZRP Band. Ndakasenza neSignals Band yeZNA tichiridza paCaptain Dieter paRailways apa. Ndakasenza neAir Force Band. Ndokusaka ndataura kuti nevana vekuSt John's Chikwaka takarekodha album tichibhekwa neAir Power Band. Mabhendi iwaya ndakasenza nawo. Pane chimwe chikwata ndaukanganwa zita racho. Takatomboita resident band panonzi paZiko apa, nevakomana vainzi vanana mukoma Jivas, nana mukoma Ibak, nevamwe ndaukanganwa ndikare kunana 2000. Pakozoita vamwe zita racho rakangonzi baba acho. Hanzi Teurira Gumbo. Aifungei paakakaimba kambo aka? Makaimba kambo kanonzi Teurira, kanonzi Teurira, yes. Teurira rwiyo runondibata-bata. Ndafara hangu kuti pane muteereri achiri kukatondera nekuti ndekakare. Malyrics acho pane pamwe paanoti chimbonzwa mushoma pandiri pano ndakura, madzudzo mutemo nhamo inhaka yedu zvinorema zvitambire nenguva zvinopera, tenda midzimu yako kuti unodya sadza wani. Zviri kunzi tenda mudzimu wako kuti unodya sadza wani zvakuenda nechitendero chako. Munhu anenge inini semukristu, mudzimu wangu is the Holy Ghost, is the Holy Spirit. Ndinomutenda, is a gentleman, ndiye anondiita guide. Munhuwo ari kutraditional religion ndinomuremekedza. Paanopira mudzimu yake, paanoputa bute rake, paanodii, mudzimu wake uri kumuteerera, uri kumutungamirira. Tozoti mudzimu wako neziso, tiri kutaura kuti it's not only the physical. Teurira gumbo riri physical, tinoriona, asi upenyu hwemunhu it's not only zviri physical, hunokontrolewa nezvinhu zviri spiritual. Saka munhu anorarama anofanira kunge achiziva kuti ari under the influence yenyika yevadzimu kana kuti yechidzimu kana kuti yaMwari, pozoita the physical world. Kweiwo Seke Mutema, maimba musikana maimbira here kana kuti maidetemba mutupu wenyu? Chii chaizvo chaitika pana Seke Mutema, uye zvichi chakakupai kuti munge muchiimba? Seke Mutema, mirai nditange ndasvika kutanga kwayo. Kare ndiri mudiki ndine shungu yekuti rimwe gore ndoda kuzoita gwenyambira. Ndainzwa vanhu pamadzimu dzangara chinzi unoita sei, vamwe vachiti andinorotswa. Ndaifunga kuti kunyepa. Zvakaitika Seke Mutema, musi iwoyo ndichiri kurova lion lager. Ndakarova lion lager yangu, kwakuda kunodoka ndichigeza so mushawa. Saka ndakangozviona ndiri panonzi padema.
saka pane vakomana 3 vanga vakamira vakapfeka uniform yakare yemurudhizha yanzi khaki yaya. Ndofunga vanga mazera angangoita kuma 16 17 years. Saka ndakangonzwa vachiimba nemazwi akanaka, handisati ndanzwa mazwi akanaka kudaro. Pane akangoti vaseke mukonde ivo seke mutemavhura mai zienda nechikaka. Ndichibva nyanga dika ndakapukuta ndichimhanya ndichibva ndamhanya kune mukomana anonzi Eric wandambotaura airidza piano. Ndikati buritsa piano, achibva aburitsa. Chibva ndati na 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 na. Saka akaridza, achibva aridza. Ndikati waibata here zvikanzi waibata. Ndikati kiu nayo here zvikanzi tinayo. Mangwana acho kuseni bva ndamugogodzera. Ndikati buritsa, ridza. Achibva aridza that song. Saka ndakazoita masondo anenge 3 ndichidevelopa seke mutema. Saka ndo pandakazotangawo kuita tsvakurudzo kana kuti research. Ndakuda kuziva kuti seke mutema aive ani. Ndikaudzwa kuti seke mutema aive mwana waNyashanu. Saka vanhu vaya vaunonzwa achiti seke mutema muzukuru chichi kusaziva. Seke mutema ndimuseyamwa, mwana waNyashanu. Asi mwana wehanzvadzi kana kuti wani. Vamwe vanototi ndiaive nevanji kana kuti first born yaNyashanu. Saka seke mutema uyu anonzi anga akatsuka zvisingaite, ari very handsome. Saka baba vake vaitamba naye voti ayo unenge muputukezi, uri mwana wemuputukezi. Obva azochema kuti aiwa baba, ndiri seke mutema, ndiri mwana wenyu, ndiri munhu mutema, asainzi seke. Mabvunza kuti ndainyorera ani? Ndainyorera munhu wese wekwavhuramai kana kuti wekwazengeza kana kuti wekwaseke, varume nevakadzi zvakasangana. Ndokusaka muchinzwa pamwe ndinombotaura vana vedu kana hanzvadzi dzedu ndichiti svibaye kwaseke, tsvarakadenga isina mhopo, muswera ndakaringa. Handitika? Chiera. Chiera. Right. Saka ndo nyaya seke mutema iyi. Ndainyorera varume, ndainyorera vasikana. Asiwo ndaida kuti inonzi cultural heritage. Iye zvino izvi vanhu vakungoita zvechirungurungu, vakuzviwanza. Semi makakuita zvechechi. Zvibate mugwasha. Saka aiwa kabodzwa ikako ndinokagamuchira. Ndinoita hangu zvechechi asi ndinoziva. Ngano yangu handiirase. Ndaida kuti vachazoteera taenda vazive nhoroondo yedu. Ini ndinoziva kuti seke mutema aive mwana waMarange. Seke mutema nehama dzake vana Chiweshe, vana Mufakose, vana Vesa, vana Mofara. Ihama dzaseke mutema. Ndaida kuti vanhu vave nenhoroondo, vana vanoteera vagozozivawo kudetemba mitupo yavo nekutenda. Challenge yandinopa anoera mbizi, anoera tsoko, anoera chii, vanhu vese ngavazive kuti kana vachipanana manyawi vanotaura vachiti chii. Ndingati ndo nyaya seke mutema iyoyo. Dzanditiza hama dzangu ndiri ndega ishe. Vanhu vandakashanda navo pana seke mutema ndinorwadziwa kuti vamwe vakatisiya. Pane shasha mukuru ainzi Fabian Mwanza, akange aretire kuZimbabwe National Army Signals Band. Ndio vaitirovera lead guitar. Handisati ndasangana negitari rakadaro kusvika parinhasi. Pane muzukuru wangu ainzi Simba Samuel Matongo, airidza rhythm guitar. Very polished, very flamboyant guitarist. Akashaya zvakare. Vachiri kurarama pane mukomana anonzi Eric Muziwa, wema keyboards. Ndingati ndo vanhu vandakasenza navo pana seke mutema. Asi nhasi ndiri kufara kuti pane wandakazoshanda naye mumasure
anonzi Miriam Chiraya. Anonzi Miriam Chiraya ndinombomuti midza kana kuti mirudza. Mwana ane izwi randinoda iye. Ameno kuti pane kamuruda kumboti vanhu. Makadini. Tongoti tingagona ungoimba kasong kanonzi ndinorinzwa inzwi rashe. Mukadimbu chete. Sine hazvo pasina vamwe vanhu vanozondibeka but ndichangoimba semaimbiro andakakaita. Ndinorinzwa izwi ravo Mwari vachiti mwanangu usakanganwe mitemo yako yakakosha moyo wako uchengete terera baba vako ya mai vako mwanangu usakanganwe. Sisiyai vanhu vanozochema. Ndiye mumwe wevaimbi vandakasenza navo. Vamwe vacho vanosanganisira vana paive naMolini Mugwagwa chiri kumutondera aive neizwi rakanaka. Pane mukomana anonzi Leroy Maganda. Pane musikana anonzi Grace Mundoringisa. Pane musikana anonzi Tanaka Sabau. Pana Nyamapanda chinonzi aniko chimusikana ichi beautiful voice ari kuSt John's Chikwaka. Iyeye right yeah. Vakawandisa vakasenza neshasha dzakawanda. Ndinodziti salute enough respect. Vakaita kuti zvinhu zvatakabika zvinge zvakanaka. Mai mwana mazvinzwa sei? Haya, kaungale olendlebe uzwile olomlomo uzakhuluma. Kurova hanzani nzenze kunzwa ngahanzwe. Muri yeZimbabwe ndinovimba mafadzwa zvikuru nechirongwa chatakupai. Musakanganuka kubaya likes and don't forget to subscribe to Drewmas Media. Remember, Drewmas Media taking you to another level. Tiri ipapo zvakare muri yeZimbabwe. Muri kuzvaka tiri pachirongwa chekuchema nehama yedu Dr. Love Paul Matavire. Tiri kuti ngatibataneka semuri yeZimbabwe nechauinacho chaunokwanisaka tinoyamura Mai Matavire. Motibata isusu veDrewmas Media toona kuti tounganidza zvinhu izvi toendesako. Kana uine window frame, uine door frame, uine marata une chikafu zvese izvozvo ngatibatsiranei. Ngatidzidzei kuchemana muri yeZimbabwe. Ngatidzidzei kubatana. Ngatidzidzei kuve nemweya werudo matiri. Ndochinonzi ubuntu nai? Ubuntu. Okay, silokho sisehlelweni lona lelo taking you to another level. Lingakhohlwa phela ukuthi lokho sisakhuluma lokho sisayamukela izipho zenu okufanele sizihambise kuDr. Love uMatavire. Sincedisa umama wakhe ukuthi lapha ahlala khona ethole ukuhlala kuhle, ethole ukuhlala ekuhlanzekile, ethole ukuhlala lapha okule shelter khona eright. Sonke lonke lifuna ukudonate kasibambaneni sibe lobuntu. Ingakaimbawana kuti kwedu zuva rakapisa. Riri kupisa ndokutopisa kwariri kuita ikoko. Munogona kududzira nziyo pakasiyana-siyana but sekuona kwangu ndo hanzi ini ndiri mumwe wenyu. Kwedu zuva raita sei? Rapisa, it's hot. Saka simuncediseni kakhulu. Ngatimubatsirei. Tinotenda muri yeZimbabwe.